Vatete makadii? Tiri makadiwa. Nani? Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti munonzani uye munobvepi? Ini ndinonzi Chipo. Tinobva kuMasvingo. Alright. Ko muno muHarare munogara? Munogara kuExtension. Okay, kuWadzana Extension. Alright. Dambudziko ramakasangana naro idambudziko rei uye rakapera sei? Dambudziko randakasangana naro nderekuti ndine munin'ina wangu ari pano uyu. Munin'ina wangu uyu aigara nevana vake 5. Achigara nevana vake 5 akangoti mumwe musi ari makuseni ndakaona mwana wake musikana mukuru achiuya pamba achiti mama uyaimuone zviri kuita mama. Ndakamhanyawo kuti ndinoona kuti chiri kuita ndondoziva kuti munin'ina wangu anogara nevana vake hakuna baba. Ndakasvikako ndobva ndaona munin'ina wangu zvaari kuita zvachona hazvisi kunzwisika kuti chii chiri kunyatsoitika zvekuti inini wacho anga kuda kutondivhiringidza time yandakasvika but ndakatosimba kutobata kuti ndione kuti chii chiri kuitika pamunin'ina wangu. Saka ndadaro izvozvo munin'ina wangu akandiparira dzakawanda mahwindo evanhu akatanga kupwanya pamba paaigara pachona izvi ndakubhadhariswa zvikwereti nezvikwereti achipwanya zvinhu zvevanhu kufamba chaiko aita akafamba ega aingotsika zvinhu zvevanhu akapedzisira munhu uya kuti musoro wangu wakurwadza nezvaiitika pari paakatanga kuti musoro wangu wakurwadza maziso ake akabva atanga kutadza kuona zvekuti ndimusiye afambe ega zvaasingachatomboiti nekuti hei ndaenda kusangana nemadambudziko ekuti aitsika zvinhu zvevanhu pese paanenge afamba unonzwa uchitodaidzwa unzi hemone zvaita munin'ina wenyu. Zvadaro izvozvo ndakaenda naye kuchipatara. Kuchipatara akanotariswa nobva achekwa maziso achona iwaya. Maziso akati hapana chatiri kuita sei, hapana chatiri kuoneda, hapana kana problem pamaziso akaya. Saka ndakazongotiwo pakufamba paya ndopandakangonzwa mumwe munhu achinditi ndatoendawo pamwe kunoshanda ndofanira ndakatenda kunokwana kutatu ndichinoshandirwa asi hapana chaibuda zvaititanga zvakutoita wese ndikatoenda kunopfugama pandenda nopfugama kumaprofita asi pandakangonzwa kuti kunoku kune munhu anoita sei, kune munhu anobatsira ndobva ndangodhairekitwa nemumwe munhu angondhairekita aona dambudziko kuti ndaive ndanzwa nekurohwa kutsva mavanga nemavanga ainawo zvakaoma kani. Pandakauya kuzobatsirwa namufundisi ndasvika mufundisi nofunga vakangomutarisa kudai nobva vairisa mvura yavakairisa nobva vandipa mvura iya nobva imwe yacho nobva vatomukusha mumaziso ipapo nobva ndaenda naye kumba nobva vandiudza mashandisiro vakati ndinomunhingirira mvura iya vanga vandipa. Ndasvika kumba ndakatedzera saizvozvo after 3 weeks ndandakuona zvaane chenji izvozvi kutaura kuno akukwanisa kuti anotofambawo ega kutoendawo kutoireti anga asingakwanisi kuenda kutoireti ega ndaitobata ndoenda naye mutoireti pese paaroda kuenda ndaitobata asi izvozvizvi ndiri kutoona atowo munhu ari kutofambawo ega ukatomuti idai so ari kutoita izvozvo taakutonzwanana kubva pandakabva naye kuno hata asinganzwanani zvizvo ende handitozivi kuti ndingavaitirei mufundisi avakandibatsira zvandaisingatobofungiri ende idambudziko rarakakura zvekuti ranga ratadzikwa kwandandaenda kwese raitadzikwa dambudziko iroro. Alright, timbotaura nawo mainin makasimba tinofara kana makadiwa zveni. So mucharangarira here kuti pamakazotanga kubengenuka chii chaiitika uye maiva paini? Pandakatanga kuzobembenuka ndakatanga kubembenuka ndiri mumba asi ndiri mumba kudaro ndainzwa ruoko rwangu rwekuruboshwe ruchindirwadza ndichinzwa kuti makumbo angu kudhuze nekumagadzikoko ndine panhu pandiri kuita kunge ndakarovera pari kundirwadza uye makumbo angu aya akachekwa ndinonzi kuzotaura kwari kundiitira vanhu vari kunditaura vachiti ndakawira mugomba apa ndiri kunzi ndakatsva ndakapiswa nepoto yaiva ine sadza yaikwata chironda chiri pano pagumbo ichi. Saka zvadaro ndofunga ndopandakakwanisa kutanga kuti ndibembenuke asi ndichitanga kupembenuka ndakatanga kuona kumberi kwangu inini ndichiona zvinhu zvaita kunge zvaitamba kunge nyenyedzi ndizvo zvandaiona zviri kumberi kwangu. Ndichizviona zviri kumberi kwangu ndakatanga kubvunzwa kuti kwenini ndiri kumbo chii chiri kunyatsa kuitika pandiri. Ndakaona sisi vangu vachinditarisa ndichiti sisi ndiri kuona zvitaitai kumberi kwangu. Sisi vangu vakatanga kuchema vakanditarisa vana vangu zvekare vakatanga kuchema vakanditarisa vakasimama ndimere zvezvo ndikati kwachi zvikazimama nguva makararama manga musingazivi zvaitika manga mavabofu
asi kurondedzera kwandinoitwa nasisi vangu vanoti kwainini kuna Bishop wakati kuna Bishop achipa vandinabatsira ndichibva nditenge kuita zvinenge zviri nani zvoti ndanga ndiri munhu woti mutoileti ndanga ndisingagoni kuti ndiende ndega ndaita zvekuendeswa nasisi vangu kana kuti ndaishandisa bhaketi vanhu vachizondorasa handina chandaigona kana kuziva kana nanasi uno chaiye zviri kundinetsa kuti kochii chakambocha zvakutora nzvimbo kuti ndizosvika pakudai kusvika vana vese vatange kuregedzana kuchikoro vachiti kana tikaenda kuchikoro ko tikadzoka mama vafa toizoita sei. Bishop vakatibatsira kuti ndikwanise kuona zvandava kuita kudai. Bishop vakatibatsira. Ya Roma sitotenda nekuti zvakabatsira. Sisi munodawo kuti kudii kune vamwe vantori nevanhu vane matambudziko avainawo akakura mungadawo kuti kudiiwo kune vane matambudziko. Ini vane matambudziko avatoriwo nawo ndinototi dai vari vamwe vanhu vaitombouya kuna Bishop iva vatombobatsirwawo. Kunondoka kuna Bishop ndokwandakaona zambuko rakakura nekuti takatenderera tikaneta mumaprofita taipfugama tichipuhwa minamato yakasiyana siyana asi hapana kana chaibuda. Asi pandakangoya pano kuzobatsirwa naBishop ivava aiwa Bishop ina hangu handina chekutenda nacho pane mwana wamai vanguyo mufaro chete ndori mandiri wakatozara mandiri mufaro pamusoro pemwana wamai vangu. Saka vanhu ngavauye vazobatsirwa naBishop ava aiwa vakatakura kurema aiwa vanobatsira tiri kunyeperana. Ndaive sina mbotarisira kuti uyu achafamba ega uyu asi ndakaona kuti Mwari akanaka ende Bishop ava nesimba riripo zvechokwadi kwete rekunyepa riripo simba. Aiwa tinotenda une uchapupu hwamurikupawo hwekubatsirwa kwamakaitwa maita henyu. Having trouble to find a place where your car can be fixed by professionals or a place where you can find suspension parts and fitment? Look no further. This is Fit and Go Fitment Center. In the country, we are known for having the largest shop for shocks, clutch plates, pressure plates. We got it all. We have all suspension parts and fitment for all your Japanese models. Mazda, Honda, Toyota, Nissan. We are professionals with a bit of golden touch. Using the information you see on the screen, you can get in touch with us.